Mfundisi. Yes, Murisei. tinofara muramba waMwari. Ranga rakadivhiki. Ndizvo Mwari akatiitira nyasha. Ndo pakanaka. Wonderful. Yes, mfundisi. Nhasi tiri kuendera mberi. Pane nyaya yatakaparura. Iri nyaya yeSabata. All right. Mfundisi makabudisa mukati Sabata. Harina kurovekwa pamuchinjikwa. Pane muvono unotaura kuti Sabata redu ndi Jesu. Ndi muna Jesu ndo munozadziswa Sabata. Panouya Jesu tawana zororo muna Jesu. Kureva kuti kufa kwake takazorodzwa. Kureva kuti takazorodzwa kushanda kwemabasa. Saka kuchengeta Sabata kushanda kwemabasa. Ndo muono uripo. Asi makati Sabata harina kumira rakadaro, harisi murayiro waMozisi. Sabata riri roga rakatangwa naMwari. Ndozvamakataura. Paakasika, paakazorora musi wechinomwe, mukatoti akarisika Sabata. Saka kureva kuti harisi pati yomurayiro waMozisi. Yes. Mufundisi, tikaenda pana Exodus 20 verse 8. Inoti rangarira zuva reSabata. Yes. Kuti urichengete rive dzvene. Sabata rinoitwa dzvene nomunhu here? Nokuti panapa pari kunzi kuti urichengete rive dzvene. Ko kana ukarega kurichengeta, munhu akarega kurichengeta, harirambi riri dzvene here? Okay. Very interesting. I think kana vanhu vaine memory iri inorangarira zvakanyanya, we have said Sabata harina kuitwa dzvene. Zuva rechinomwe harina kupronouncwa kuti rava dzvene pariri kutanga, in the beginning of the day, because Bible rinoti pana Genesis chapter 2, God blessed the Sabbath and sanctified it, because in it he had rested. Language iri kuti Mwari akariropafadza akaita zvinhu nekuti akanga azorora mariri. Saka Mwari akazoripronounce kuti idzvene, azorora mariri. Apedza afamba every hour, ndobva ati iri idzvene. Saka pari kunzi rangarira zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene. Right, unoriita dzvene kufamba mariri rese, because Sabata rinozonzi idzvene kwauri kana wafamba every hour, every whole hour in the day. Saka pa 24 hours, every hour was blessed. The entire day is a blessed day. So hautendere kurarama 6 hours, then remove mama hours asara 18 hours uchiti ndakumboita zvimwe. Ndosaka bhuku raIsaya rinoramba fungo yacho, Isaiah 58, inotaura kuti rinoita dzvene sei Mwari ane zvaari kutsvaga mukurarama kwako uchipinda muzuva iri. Isaiah 58 takamboiverenga, but we just want to repeat the verse. Inoti kana uchidzora gumbo rako pazuva reSabata kuti urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene, uchiti Sabata izuva rinofadza iwewe. Saka kunzi urichengete rive dzvene. Chekutanga chaunofanira kuita chinotaswa naMwari chekuti wadzora gumbo rako here, because wangowanzi shanda 6 days ita mabasa ako ose, kureva kuti musi wechinomwe chimwe chiri kutarisirwa ndechekuti wadzora gumbo rako here. Zuva idzvene, but kwauri kuti unzi wariita dzvene, une machengetero aunoriita ari kutarisirwa naMwari. Ndo ari kutsanangurwa naIsaya. Chekutanga, dzora gumbo rako nezuva reSabata, urege kuita zvaunoda. Kureva kuti pane zvinhu zviri kunzi naMwari zvinofanira kuitwa. Mwari akatotsanangura zvinhu zvinoita kuti vanhu vagone kunzi kana wapedza kuzviita vanonzi vachengeta zuva iri rikava dzvene kwavari. Urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene,
uchiti sabata izuva rinofadza nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa. Uchirikudza usingaiti zvaunoda kana kutsvaka zvinokufadza, bhora, kuenda kubhora, hanzi dhimba riri kutamba nhasi nekepekepe, kana kuti nhasi kune World Cup FIFA final, nhasi kune pati yemwana yarongwa nana sisi, ndozvinokufadza kaizvi. Nhasi tsiku kutambirwa shuga neChristian K, zvinokufadza izvi. Alright mufundisi, ndokunga mabata mubvunzo wangu wanga uri wokuti kuchengetwa kwesabata nomunhu here kunoriita dzvene kana kuti ragara riri dzvene. Imati ritori dzvene asi rinofanirawo kuva dzvene kumunhu. Ndizvozvo. Saka apa tiri kuti kana iwewe ukaita zvinokufadza wasvibisa sabata. Warisvibisa. Ndozviripo. Alright, tinotenda mufundisi. Ndonga mama kutobata kuti iro sabata tingarichengeta sei. Icho chinonzi kuchengeta sabata chii? Kana chiti wachengeta hauna kuchengeta, nokuti nyaya iyi kubata kwatakamboita patakaita hurukuro yapera yakapera, pakabudiswa kuti machengeterwo esabata pane zvinotarisigwa ndezvipi naMwari, nokuti vaJudha vanga vane zvavo zvavaiona. Jesu akauya akati sabata rakaitirwa munhu, kureva kuti ivo vanga varibvisa pamunhu vakariita sabata sokuti munhu ndiye wakaitirwa sabata. Saka kuchengetwa kwesabata kuti tirambe tiri pakuti rakaitirwa munhu ndokupi? I think it's a very important question because tine zvimwe zvatinonzwawo zvekunyepa zvinoparidzwa nevanhu nekuti isu tiri kuchengeta zuva resabata. Handitika tiri kuti zuva dzvene raMwari rinofanira kunge riripo. Vamwe vanobva kuti ko munodii kuenda nemakwai kuchechi kwacho, nekuti vaichengeta sabata vaitakura makwai. I've also heard Chiwenga saying that kuti masabata sei asingaende nemakwai kuchechi, ivo vachiti vanoda kuchengeta sabata. No, sabata harina musi warakanzi naMwari munouya nemakwai kuti rinzi raita dzvene. No, makwai akanga asingaende nemusi wesabata. Makwai akanga achienda kusanctuary every day. Makwai aizoenda kutemple kana iri Passover. Day rePassover ndo vanhu pavaenda because vakanga vachifanira kuratidza. Passover yaitwa musi wa14 Nisan, iri Friday. Ndo paipemberwa Passover, zvichidipikita kuti Jesu aizofa Friday iri 14 Nisan. Saka izvozvozvo zvinotibetsera kuti tigone kunzwisisa kuti pane zvakawanda zviri kuparidzwa nevanhu zvekunyepa kana takanangana nezuva resabata. Sabata unotichengeta sei rive dzvene? The correct way, or the only way that we can understand this, kungotarisawo vanhu vakachengeta kuti vaichengeta sei uye vakazonzi wachengete sei, then I think we just follow that. Nokuti Mwari anoti ndini Jehovha Mwari wenyu, handishanduke. I change not. Hebrews 13 inoti Kristu Jesu verse 8, Kristu Jesu anogara akadaro zuro nhasi nekusingapere. Saka Mwari panyaya yekuchengetwa kwesabata haana kuvigira vanhu ba, akaratidza. Saka pane last time takatarisa paya takaona kuti paine even New Testament yakakonfirma kuti kwakune zuva rinonzi preparation day, if you still remember. Yataiti Friday, nekuti mavhesi aitotaura kuti paine zuva repreparation day, ndokuti the day before the Sabbath. Takatarisa kuna Mark yakatitsanangura pfungwa iyoyo, tikatarisa kuna Luke ikatitsanangura pfungwa iyoyo. So preparation day is the day before the Sabbath. Friday preparation day. Saka sabata ripindwe usina kuprepare. Saka how do you prepare? So tinoona kuti zvaitwa sei. Tinopiwa ma-examples na Exodus chapter 16. Apa patiri kuverenga mana yakanga ichinhongwa, so vainzi Friday vanonhonga with the double portion, nekuti mana aisafanira kuzonaya nemusi wesabata.
so pane madetails avari kuudzwa naMoses panapa Exodus 16 verse number 23. Moses akati kwavari, ndizvo zvataurwa naJehovha, mangwana izuva rezororo, isabata ratsaurirwa Jehovha mangwana. Saka taura nhasi achiti mangwana, saka aitaura pari preparation day you're going to see. Isabata ratsaurirwa Jehovha, gochai zvamunoda kugocha nhasi, bikai zvamunoda kubika nhasi, zvose zvasara munozviviga mozvichengetera mangwana. Saka gochai zvamunogocha nhasi, bikai zvamunobika nhasi, zvasara munozviviga mozvichengetera mangwana. Kureva kuti sabata preparation day ndo patinogocha zvatinoda kugocha. Bika zvamunopana vanotanzi masabata anoda kudzidzisa vanhu chimunya. Sadza chimunya, no, vhesi iri clear. Yati gocha zvaunoda kugocha. Chingwa chelobels patinochipiwa, tinochipiwa chichinzi fresh early in the morning, chinodeliver. But chinenge chisina kugadzirwa musiwo wemakuseniyayo, chicharara chichibikwa, asi chinenge chichinzi fresh, icho chiri cheusiku. You see, but hapana munhu anokomplaina kuti patipa chingwa chimunya. Vamwe vanotenga chinenge chiri chachinzi chakauya nezuro but chiri fresh, wachitenga. Asi kana papa sabata wanotanzi maura kudyisa chimunya, we are buying things in stores every day, zvinenge zvakarara, bo chinonzi chimunya chinjarara. Saka Mwari aiti bika zvamunoda kubika nhasi, zvaunoda. Kana usingadi kudya sadza unobika rice, kana usingadi rice unoita mabhanzi, zvaunoda kugocha. Saka pa preparation day tinofanira kugocha zvatinofanira kubika, zvatinoda. Saka tofanira kunzwa mapoto achirira, vanhu vanofanira kutota gather your family. That's why it's important. Sabata rakanga richipiwa munhu asungurwa kubva muEgypt kuti arege kuti chikora. You cannot keep the Sabbath when you are still a slave, because ndo pane nyaya ipapo wazhinji mapoto anozorira sabata rakwana. Tinozviita on preparation day, tinogocha zvatinoda kugocha, tobika zvatinobika. Kana sabata rakwana, moto because takagocha nezuro hatichabatidze on Sabbath day. Zvine vhesi izvozvo ndonga tichadzoka ipapo. Okay. Pane zviitwa zvingaitwa nezvisingafaniri kuitwa. Apa gochai zvemunofanira kugocha. Pari kuinyaya yekubika kai, kuti kubika kunofanira kuitwa zuva regadziriro, and musi wesabata vanhu kungodla, havadziisi. Hazviti kudzidzisa kutenderwi. What do you mean kudzidzisa? Ngativerenge vhesi. Exodus 35 verse number 3. Regai kuvesa moto padzimba dzenyu dzose nezuva resabata. Regai kuvesa moto padzimba dzenyu dzose nezuva resabata. Ndosaka vhesi yati gochai zvamunoda kugocha. Saka usagocha zvinozokutendera kuvesa moto. Ndosaka vhesi yati zvamunoda. Saka unofanira kungochikombera masituations, because God is particular. Kana akanga apa instruction you must follow. Unoda zvaKaini zvokuti kana Kaini anzwa nemakwai anda kuenda nechimbereza gumana. Saka iwewe now vhesi yati gocha zvaunoda kugocha. Saka unotarisa manje kuti inini ndinofanira kudya zvakazi ndoda kuzodzisa, but there is plenty of food yaunogona kudya isina kudziswa. Zvandataura zviyazvi kuti vanhu vanoda kutanga kutsvaka zvinhu izvi, asi vanotenga lobels bread kwainobvawo kuchiburwa inoberwa ichipisa, but pane murodhi inenge isingapisa, inenge yatonhora. Asi kana ndasvika pasabata hanzi ndoda kudzisa, asi palobels hati madiki yana chichipisa. You see, so people want to always find reasons. Saka iwewe zvaunoita mazuva ano kwanakawo kune zvinhu zvakanaka zvinogona kutengeswa, zvinogona kubetsera kuti kana ukanga watora chikafu chako wachigadzira wachipiripira ukaisa mavhasisi yayo, chinoramba chinochengeta temperature. Probably kana wakanga wafunga ndo zvauchaita kuti ukipe temperature chirambe chiri warm. So for example, kunepo kuti ukachera mvura yako ukaidzisa, ukaiboilisa, ukaisa muflask, we know kuti inoramba ichichengeta temperature iyoyo.
there's Alright. nothing wrong about that. Unogona kuisa mvura yako mutembe munikiri pamwe kuri kutonhora. Also tichazenge takutarisawo zvimwe zvinoapply on Sabbath. Kune rule neprinciple. Rule ndiyo yekuti usaita, don't do anything, but principle yeSabbath inouya nechimwe chinhu chekuti zvakanaka kuti zvakanaka nemusi weSabbath. It's good to do good on the Sabbath day. Kana uchirwara une maconditions aripo, maybe une maulcers, bidden kuti iwe unofanira kutodya chikafu chinodziya, dombo rako harigamuchire. Ndipo unotora principle yaJesu yekuti zvakanaka kuti zvakanaka nemusi weSabbath. Saka unochitora wodziza chikafu nekuti une condition. God is not a fanatic, but zvaari kuzama kuita pesa apa kuda kuti iwe ufocus, nekuti dai Mwari aitendera vanhu kubatidza moto nemusi weSabata, vamwe vainonoka kuita zvekuti vana Mwari because vaimuka vachitanga kufashaidza bhinzi nekuita zvinhu zvinovatorera nguva vasiri pana Mwari. Nekuti Sabata izuva ratinozoungana tisangana tichiswera naMwari. Saka Mwari ari kuti chiitai preparation day. Preparation day inokubetserai kugara maaina hembe dzenyu, mapolisha bhutsu dzenyu, magadzira maprepare chikafu chenyu, makuseni. Kana asvika Sabbath day ranyura zuva, chamangoita chanawo focusing on worshiping and praising. Hamuchabati zvenyama, makuspecializa nezvemweya. Zvoti vamwe vakachenjera. Izvi zvatinoita vamwe isusu hatinyanyo follow stereki nyaya yefood on Sabbath day, because iday randinoda kuzvipa to my spirituality to the Lord. Saka most of the time I don't even eat on Sabbath, because ndoda kuti Mwari ataure neni ndiwane nguva naye, that I focus food inodisturba. There's nothing wrong about that. Unogona kutopinda kandati asi ndopandira kudya ndodya, but now Sabbath day harisi zuva rekuti uyanyonetseka stereki nezvekudya. Izuva rekuti ndoita sei kuti nditende Mwari. Vhiki rapera ndanga akachengetwa, ndoda kumbotenda Mwari. So vanhu vanenge vari busy neworried nefood. We see a lot of food. It need even be numb our spiritual perception. Vanhu havachaone zvinhu zvomweya nekuti vakazvimbirwa, anoti chikafu chinokanganisa futi chodisturba zvinhu zviri kuitika pamweya. So chinofanira kuregulatwa also. Saka Mwari ari kuti no, chigarai maita gocha zvamunoda kugocha. Saka iwe unofanira kunge une wisdom yekuti ndizvipi zvandingashandisa. Unless une urwere, fine, unokwanisa kuapply principle yekuti zvakanaka kuti zvakanaka nemusi weSabata inokusunungura. We saw that Jesu achiita izvozvo. Saka kuita zvakanaka toti indashanyirwa nevaeni kumba vasi maSabata ndovabikira. Yes, saka zvaunofanira kunge uchiita iwewe, kutenda kwako kunofanira kuzivikanwa pakati pehama dzako dzose newawo unotamba nawo, kuti uri muSabata uchigara uchivadzidzisa kuti Sabata rinofamba sei, vachiziya kuita kuti vakakumba kwako vanotongosvika vachiziva kuti panapa vakatobika nezuro. Asi zvikaitikawo kuti pauya wasingazive zvaunotenda, principle yando paunoiaplya inoti zvakanaka kuti zvakanaka nemusi weSabata, kuti havaziya kuti ichi takabika chikafu chedu chanezuro, asi hamene kuti makasununguka here kuti tikupei nekuti tabika. Kana chiya chinodziya togona kukuisirai nekuti mapinda mumba memunhu waMwari, wotomhanya wagadzirira wowapa wodyawo chikafu chakanaka. Asi kana wachiziva wakavadzidzisa, wakanga watopinda imo wandokuziya, unozwa kuti pano makatobika here zveSabata, chitipai ichocho timbochinzwawo kuti chakamira sei cheSabata chamakagadzira. Kana wanga uri faithful kune zvaunotenda, dzidzisa hama dzako dzizive kuti ndo zvamunoita, ndo zvamakagamuchira, kuitira kuti now you always keep the Sabbath clean. Alright, Ndozvaunoda kuita. Zvakafanana nemunhu arisi kuita upombo achiti ndoda kuchengeta mwiri wangu wakachena. Kunyange kuine macircumstances ari pano unoti maida ndiite sei, pamba kaoma, akazondibvisira hembe, ndikadii ndikazopinda. Unogona kuzokumbira regererwa, but chakanyanyokosha Bhaibheri rinoti tizai upombo. Saka izvo zvakakosha. Saka iwewo zvakakosha kuti ugare wahighlightira vanhu vako nevaenzi vanozokushanyira. Even munhu akanga ataura ndiri kuya kumba kuti munouya muchasvika iri Sabata, iwe ugara wahighlightira kuti ndo zvamuchasvika muchiona zviri kumba izvi, chikafu teta togadzira. Asi vakaitawo vasvikawo kuti woti asi toda chinodziya, hapana chakaipa. Kana vakanga vauya wataura kuti ndichinozokudziyisirai, nokuti vanenge vahighlighta ava kana vapinda masuwa ako, chakakosha ndikuti vangavazive kuti iwe ndozvaunotenda, kuitira kuti newo wapo mukana wokuti vazogamuchira Sabata iri, nekuti basa rako ndere kuti uisewo chiedza ichi kune vamwe vasingazive. I think
zvirimo noble. Alright, mufundisi. Takatarisana nesabata. Kune nyaya yemabasa. Ndodamwa kubasa nesabata. Ndorega kuinda iri. Pabasa ndo pane upenyu. Zvanzi zvakanaka kuita zvakanaka. Nosesabata. Ndazama kutaura nevakuru vakati unotouya. Ndodi. Hapana chakaipa Murambwi, but unofanira kuti utarise manyorerwo ari kuitwa vhesi richidirectwa kune munhu ari kuchengeta sabata. You are going to take note of something that is very interesting. Pana Exodus chapter 20 tokona muenda ipapo tinzwe zvekutaurwa naMwari panapa. Chekutanga pari kutopiwa murayiro ine10 maIsraelites anotanga aziya sei vakupiwa murayiro uyu. Verse 1 na 2 inoti zvino Mwari akataura mashoko aya ose akati, ndini Jehovha Mwari wako, ndakuburitsa munyika yeIjipita muimba yeuranda. Saka usa mutemo ibvaita uchiverenga. Saka zvinonzi Mwari you are now a free man. Saka mitemo ine10 iri kupiwa munhu asunungurwa muimba yeuranda. The land of Egypt represents the land of sin, nyika yechivi, where anything can happen. Unogona behave whatever, idol worship whatever, adultery, kuba, urayana. Unowana Moses wakauraya vachiga mujecha, ndozvo muEgypt. But Mwari akuti nawo ndakuburitsa, you are now a free man. Saka mitemo ine10 iri kuya kumunhu asunungurwa. Saka kune vhesi inoti akuchina kupiwa mhosva kuna muna Kristu Jesu. Takanga tichiverenga paya. Saka Kristu because wamugamuchira, you can now receive. You are no longer in bondage. But munhu wamuri kutipa uyu munhu anoratidza kuti achiri muranda, ane wanhu ari kumudedza. But pamutemo wesabata panotsanangurwa, mutemo uyu hausi kupiwa muranda ba, nekuti uri kutaura kuti bata mabasa mazuva matanhatu, verse 9. Ita mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usabata basa raro iwe, mwanakomana wako, mwanasikana wako, muranda wako, murandakadzi wako, zvipfuyo zvako. This is an empowered man. Munhu atori newaranda wake, hakuna anomudedza kubasa, ndiye anotodedza. Saka iwo Mwari ari kuti zvanaka, because waranda wako iwo uri kuchengeta sabata. Saka waranda wako wese vanenge vakazorora, nekuti ndiwo unowapa sabata iroro. Saka havagona kuchema vachiti tadedzwa kubasa nesabata. Nekuti muri kureva here kuti sabata harisiri varombo? Sabata harisiri muranda. Kana akanga waita muranda, unofanira kuita muranda wemunhu. Kana ukanga wati unoda kugamuchira sabata, ukati sabata ndatenda, ishe wako anofanira kunge ari musabata, kuitira kuti usazoya nenyaya dzamakuya nadzo. Nekuti ishe wako paunenge wakazorora, iye anenge akazororawo. Kana ukanga, and then ishe wako anofanira kunge aine simba rekuzokusunungura. Ndosaka zvainzi varanda vaifanira kuzopiwa nguva yavanosunungurwa, kuti waende vanorarama, kuti waonawo mukana wokupawo vamwe sabata. Saka munhu wese ane muranda wake, iye ari musabata. Basa rake ndere kuimpawa uyu kuti amusimudze, kuti ave ishewo, ogadzirawo varanda vaanopawo sabata. Saka actually zviri nyore kuti ishe ape muranda sabata. Zviri nyore kuti munhu atanga mabhizinesi aite vanhu vanomushandira masabata. Kana zviri kutotadzika izvi, vanhu ava vane zvavasiri kuita naMwari, nekuti zviri nyore, nekuti ava they easily submit to this man, they easily submit to him. Kana aine character yaMwari vanomutya, vanomurespect. Saka akavataurira kuti varume hama, sabata rinouya ndokukokaiwo timbosangana, tichiungana tichitaura. Vanhu zvakanaka bosi, zvakanaka chef. Alright, mufundisi, kutaura kwamuri kuita, Yes. kunoita kuti ndifungisise kuti sabata iri rinonetsa kuchengeta kuvanhu vakawanda, nokuti vanhu vakawanda hongu kwamataura uko kuti vanhu vane zvavo kunana Israeri kuda ndo zvakuri.
asi mukatarira muno medu vazhinji vashandi, saka tinoti kudii vashandi vazhinji, vanhu vane mabhizimisi avo hongu varipo. Ndosaka tauya papodcast Muramba. Kune vhesi inoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Saka ndo zivo yatiri kungopa. Zivo ndeyekutoti vanhu vasingaiti zvavo kana kuti vasiri pasi pemabhosi masabata vanofana kutanga zvavo kana kushanda pasi kana kuti woshanda pasi pemurungu anova musabata kuti asazonetseka. Asi unless muri kuti nabhosi womusabata uyu ari kuitawo tsika yekudedza vanhu kubasa, hazvinoitika. Ndikatotaura saka haasi musabata ba. Uri kushandira munhu asiri musabata unofana kusiyana naye. Haasi musabata ba, iye haasi musabata, hakwani apa, nekuti uyo hanzi unoita 6 days mabasa ako. Atanzi abhosi wedu isu anotutuya kubasa, hausi kushandira musabata, usamuisa ba pavhesi, hakwani. Saka bhosi musabata unoti uyai kubasa, haasi musabata. Aiwa anokuita musabata sei, handiti ari kushanda here? Iye unenge ari kuchechi. Aiwa ndati ari kushanda. Iye aenda kuchechi. Handiti mabasa akanzi ngaazorore, zvanzi kana zvipfuyo zvake. Kana tinoda zvipfuyo ndo zvaanga achishandisa semadhongi midweek, zvanzi ngazvizorore. Saka uyo ari kushandisa mabhazi ake midweek iye asipo wake. Saka zvipfuyo hazvina kuzorora. Mwari ati uno extenda sabata even kuzvipfuyo zvako. Sei bhosi ari kuti zvipfuyo zvazvishanda newe midweek, ngazvizorore paunozorora iwe. Zvivhurire makisini zvinodya hazvo. Nekuti zuva rakanaka zvofanira kutoziva kuti nhasi tigere hedu, hapana kuti bopa. So iwewe ukatanga kuti inini ndinozorora zvipfuyo hazvizorore, uri kutyora zvakanyorwa. Alright, mufundisi, tomboti mati tiinde kumabhizinesi ndokuti tichengete sabata. Ndotanga kambani yangu ini ndeye security, ndovhara here kambani, vanhu vorega kurindirwa dzimba dzavo nokuti isabata. Hatidi kudibeta principle nemacircumstances. Pana achandibvunza kuti ini ndiri nesi, zvanzi munhu arwara kuchipatara, saka ndorega here kunorapa. Ndati zvakanaka kuti zvakanaka nemusi wesabata. Kana ukanga ukafiwa sabata rikasvika, tiri parufu tobika, principle yekuti zvakanaka kuti zvakanaka nemusi wesabata inopinda tinoapply. Saka hatidi kuti then apana azviite kuti next Sabbath tiuye tobika futi, takabika wani panhamo, nhamo yapera. Saka iwo zvaunoita kana wanga wavhura kambani yako yesecurity, zvakanaka kuti kana wakuita maclients unotonyora kuti kasi kana ndakutora isabata tiye takazorora tinovhara, kuitira kuti maclients paanokutora in anoona kuti saka toita sei, toronga here kuti tiwirirane, kuti handine mamasecurity companies andoziva, togona kuwedzera contract yedu uchitsvaga tiextende kuti vavewo mapartners edu, watitorere maSabbath days kana wakasununga sinzi wachishanda nesabata. But as for me, waranda wangu nezvifuyo zvangu tinei takazorora, unenge waita chinhu chakangwara. Asi ukati hanzi hazvisi kuita, ini handidi kupinda munyaya yemacircumstances, tichitomira paprinciple yozorora. Saka mufundisi, apa muri kuti pane mamwe mabhizimisi kuti haafaniri kuitwa nemasabata. Ndizvo, pane mamwe mabhizimisi nekuti asingafaniri kuitwa nemasabata. Zvakafanira kuti tine vamwe vanhu vakanga vachichengeta sabata zvakanaka, but pawakapinda macertain working environments vakabva vatosiya kuchengeta sabata. Zvaudiko zvinoona podcast tino vachingoti suwa isi takasungwa nemabasa. Taida zvikuru kuitawo zvinotaurwa naMwari, asi mabasa hatitendere. Mabasa mamwe avakapinda pane vane simba pamusoro pavo, havakwanise kuti vatiko vanhu ivavo. Alright, mufundisi, mama totaura papa chava mubvunzi wangu, zvakanaka kuita zvakanaka nemusi wesabata. Yes. Ivo Jesu chaivo vakaporesa nokurapa nemusi wesabata. Iyi mataura nyaya dzana mukoti voenda havo uri kubasa nokuti vari kuita zvakanaka, vari kurapa vanhu. But nandi zvakanaka iwo kana uchishanda uri kushandira mugovernment, manesi mazhinji, saka zvakakosha nekuti iwo uda kunguva naMwari. Zvakakosha kuti uwirirane nevamwe unoshanda navo, wazivisa paumiri nezvaunotenda,
kuti kana pakaitika maemergency sister Nengi mozondikavhirawo since ndee ndisipo. Imi kana muchiendawo Sunday ini ndinozokukavhirai ndee ndiripo kuitira kuti iwo opiwe nguva naMwari. Asi zvikaitika kuti pane macircumstances ari tight ekuti sister Nengi havapo vari kurwara kana kuti vakafamba, principle inoaplya yekuita zvakanaka nemusi weSabata pacircumstance iyi uchitoenda utonorapa vanhu wodzoka. But iwewo hauti Sabata ndinotoshanda nekuti unoziva kuti ndinorapa, nekuti haurapi uri wega, une vamwe vaunoshanda navo, wazivise kuti ndinoda nguva naMwari. Alright, mufundisi. Yes. Tomboti pamataura ipapapo kuti ndainda ndiri nesi, ndiri dokta, ndiri mukoti kana kuti chiremba, ndoenda kubasa, ndofanira here kubhadhagwa pandaenda musi weSabata? Unofanira here kuzobhadharwa. Handiziva, ndoona sekuti wana vanopinda basa havapiwe here payment plan yavo. Vanhu vanobhadhagwa pamwedzi ndizvo zati unobhadhagwa nemazuva awashanda. Handizozivi, ndikuti inini kana zviri zvokuti uri kubvunzwa kunzi uri kunzi iwe wauya Sabata zuva ranga usingafaniri kuuya kubasa, saka tinoda kukupa mari tichikubhadharira kuti wauya musi wanga usingafaniri kuuya, hazvipo paagreement, it's an extra money. Iwe unotaurira kuti ndikuita zvakanaka nemusi weSabata? Handifaniri kubhadhagwa. Ndikuita zvakanaka nemusi weSabata. Ndauya pano nekuti ini chandimuvha ndechekuti zvakanaka ndizovataura kuti munhu uya ati handingasiye vanhu vachifa nekuti iSabata ndaakumhanya. Saka munamato wake ari murudo anenge achiti Mwari ndingadai ndiinemi mudzi zuva ranhasi, hazvo zvandaita ndati ndipinde mubasa ramaitawo imi nemusi weSabata kuti vanhu varege kufa, ndiwabetsere waone chipo cheupenyu, wapedza utanga kuti ndipe mari then warare kuti kuita zvakanaka harichaaplya kwauri. Kana wanga uchiti kuita zvakanaka ko mari wakuidi. Alright, mfundisi. Kuti iyi principle hauishandisi mamazuva isa. Asi paSabata waita uchiti ndinoda kuita zvakanaka. Panawo because wakusera kuti ndipe mari ndakashanda ndakaita overtime, wakanga uchisevenza, wakanga usingaite zvakanaka. Apa hatisi kutaura overtime pese, tiri kutaura situation nonga yamambopai mukati iwewo kana wanzi shanda nemusi weSabata uri nesi, mukoti kana kuti uri chiremba, ungatotaura hako nevamwe handiti kuti vakudii, vakubatire. Asi isu tiri kuti kana zvaramba watiwa pajuti uchaenda here kuhurumende kuti asi mari yandakashanda apo. Chakuendesa pajuti iwewe mavara ekuti zvakanaka kuita zvakanaka nemusi weSabata. Saka zvauri kuita uri apa hausi kushanda, uri kuita zvakanaka. Saka munhu anoita zvakanaka anokumbiri anozoclaimerei mari iye anga achiita zvakanaka. You are generous. Nekuti kana wanga usingade kushandiswa neSabata zviri nobowo zvida kuzobhadha chisiya basa iri pakuzoclaima mari nemusi weSabata. Alright, mfundisi, I think mazonatsobabata mati kana ukaona zvichinetsa uri mukoti uchidamwa kubasa nemusi weSabata zvokuti ubhadhagwe, zvokuti unotoya salary papera kwemwedzi usingazondoti varume pane pandakashanda nemusi weSabata apo bvisai, zviri nani usiye, nokuti washanda neprinciple yekuti zvakanaka kuita zvakadii, Jesu vakangoporesa pachena. Alright, tinotenda mufundisi. Mufundisi, alright, pane nyaya dzimwe dzionesa nhasi tiri kutaura masituation ndo mibvunzo nevanhu kuti alright mufundisi, zvakanaka here kufamba nemusi weSabata kutoti hwendo uchienda kupi? Ndichinda kana kuti ndine trip yokuenda kuAmerica, tiketi rakatotengwa kare. Rakatengwa nani? Hapane vamwe vanotengerwa kumabasa nezvimwe zvakadaro.
inda kungokwira hangu ndege musi wesabata ndiri kungofamba ndiri mundege. Zvandataura zviya Murambo nichitanga kuti iwe zvaunofanira kuita vanhu ngavaziye zvaunotenda. Even uchiaplya kumabasa nyora zvaunotenda. Saka vachitiita zvinhu zvavandoziva kuti pamuda kubhuka apa murume uyu anofanira kunge akazorora. Tadei tamuisira paMonday, tadei tamuisira paTuesday. Hondo iri pakuti wazhinji wedu hatidi kubuda pachena. Kana zvinhu zvaakunetsa ndiri muSabata kaya. Ziisa vanhu even uchiaplya mabasa ibva wanyora I'm a Seventh Day Adventist. I keep the Sabbath day. I wish to rest pazuva iri zvakandikoshera. Uchinyora zvinhu zvako uchiaplya basa vachapaona pavanokutora vanopaconsider kuti ndozvawakanyora. Saka even in defense unovataura vatobhuka tiketi kuti ndakakunyorera iwa rume kuti zuva iri ndendina Mwari, I won't travel, munozondiona musi weMonday. Padambudziko rako nderekuti iwe hausida kuudza vanhu zvaunotenda. Uda kuzoerenga kuti saka ndiite sei? Chiita chikwira ufambe. Asi kana ukanziwo Murambo imofonero papreparation day mamutogadzirira zvakanaka kuma 5566 message yopinda mai varwara kumusha woti handiende nekuti raSabata. Hamino zvandiri kutaura zvinomeka sense hazvishandi ka because unosunungurwa nekuti zvakanaka kuita zvakanaka nekuti Sabata. Enda unoona mai warapise. Famba rwendo rwokunoona mai waendese kuchipatara. Alright. So kureva kuti kana pakaitawo nhamu musi weSabata wanga waronga here? Kwakaronga here nhamo yacho kuti ndida kutoti bhudhi wafe Sabata ndione kufamba? Ishoko rasvika ka iwe wanga wakaronga kuenda kuchechi ikabva yapinda message usina kuzvironga waita accident wakafa woti mai waita kunyama wena ndikaenda uya raSabata kai. Ndo zvazvakudzidziswa navaFarisi. Jesu akati muri wanyengeri kwaimi kudzimba dzenyu vari mombe chaiyo munosiya maburitsa. Mombe chaiyo munosiya maburitsa hamuti iSabata. Asi mai vamunhu munorambidza munhu kuti apore. Hamudi kuti munhu anamatirwe. Asi imi mabatsira mhuka. Ko munhu uyu handiti Sabata rakaitirwa munhu uyu. Rakamupiwa mhuka here? Rakapiwa munhu. Ko why value yemhuka iriyo yakosheswa kupfuura munhu akapiwa Sabata? Jesu akati ndiri kukutsanangurai zvino kuti ndini Ishe weSabata. Ndini muridzi waro. Ndiri kutaura kuti man is more valuable on Sabbath day than anything else before God. Alright. Notenda mufundisi. Alright. Regai ndimbobvunza pakufamba ipapo. Taura maSabata maviri apfuura hundofunga. Pakabuda shoko rokuti ndakwira bhazi mufundisi. Ndoenda kwaGutu. Bhazi ndanga ndichifunga kuti richasvika zuva risati ravira nowechishanu. Asi razotadza kusvika riri munzira. Vamwe vakati panonyorwa zuva ipapo iwe kana watoda uchitoburuka mubhazi. Ndizvo here? Ndo fanatism yacho. Ndosaka vanhu vachiti muri kuremedza vanhu mafana navaFarisi. Hauna chawaronga. Waronga zvakanaka rwendo rwako. Bhazi rinokwirwa na7 mutemo waro unoti by 12 masikati rerasvika kwaGutu. Ndo mutemo webhazi. Ndo wafamba zvakanaka. Wapindawo na7 shapo wanga wato mubhazi. Bhazi rofa rombosungwa rodi. Muri murodhi urikuenda. Wandu chiburukira pasango ipapo. Hazvina sense ka. Continue with your journey. Zvikakumbaona mhuri yako fara. Mhuri yako ndo zvinodiwa naMwari. Nekuti ungada seko Mwari wausina kuona uchivenga hama dzako dzawakaona kuti handichauye ndamuSabata ndakutopindira pano pasango. Enda unoona mhuri yako. Alright, mufundisi. Totanga business. Tiri vaviri imineni. Iyi muri weSabata. Ina handisi weSabata. Business iri togona kurivhura iduzi. Iyi moenda henyu kuchechi.
ini ndiri patina handisi musabata panovhugwa. ndo zvanachikutaura mukudzoka pasame thing ndati iwo ziisa vanhu zvaunotenda. waoda kutanga naye bhizinesi anoziva here zvaunotenda. Saka muisire patebo. Bururu tichaita bhizinesi tese sekuirana kwedu. Asi namba 1 handitende mung'anga, handiende kung'anga. Saka whatever zvishanetsa mubhizinesi usazouya nenyaya yeng'anga. Nekuti inyaya chaishandi. Namba 2 inini Sabata hativhuri. Katatanga chinhu. Sabata hativhuri. Musi waunovhura ndo musi watinoparadzana. Ndikanzoti wazovhura ine ndichaparadzana. Hameno zvinhu zvandataura izvi Bururu, ungazoda here kushandidzana neni tichifambirana nenyaya idzi? Oti hongu ndinoda kuti ngatichizvinyorera nepasi mucontract yedu. Kuti hativhuri. Kuti hapana anobreacha contract iyi nenzira iyi. Zvonyorwa pasi. Zvatopera. Upenyu hutofamba. Alright. Mufundisi. Yes. Vanhu vanowacha. Vanhu mukuziva kuwacha kuya. Mbi dzavo votowacha havo. Uri musi wegadziriro. Dzikazovata dziri paraini. Zvine dambudziko iri. Dziri dzakayanikwa. Kuti dzizoita sei? Handi dzawacha nhumbi dzinoiswa kuti dziombe. Saka dzikavata dziri paraini, dzomuka dziri paraini, dzoswera dziri paraini, wozodzivisa kusabata rapera. Ndo zvetiri kuti. Wozi kana dzakarara usiku, kuzotadza sei kuswera masikati? Nekuti usiku ndiwo unotyisa kupfuura masikati. Ndoreva kuti Sabata rinoda here kuti ndiwache. Ndosiya nhumbi dziripo palaini. Kusvika musi weSabata ndodzisiya dziripo. Muruti Sabata rinoda here kuti? Kuti mawacha mufundisi. Mondoyanika nhumbi dzenyu. Zuva rotovira dzichiripo chisingadiwe neSabata ibasa. Handizivi kuti kana hembe dziri pawaya dziri kushanda here. Saka dzogona kusiiwa. Aiwa. Ndozvakafanira kuti watora mvura inodziya ukaisa muflaski. Woti yamukire ichidziya. Okay. Yanga ichibikwa. Flaski yanga isikabika yangokontena bedzi kudziya kwechinhu. Hapana chayabika. Ikontena yakagadzirwa neuzivo wanhu kuti kudziya kwayo kusapera. Wewe uchitanza handichaimwe. Kuazvizokanganise here vamwe wekutenda kushoma. Ona nhumbi dziri paraini musi weSabata. Ndozvandati iwe ziisa vanhu zvaunotenda. Zvinoratidza kuti iwe wanhu Sabata rako harisire kunoraramira vanhu. Sabata rako ndere kuti ufadze Mwari. Asi vanhu vanofanira kunzwisa zvaunotenda. Zivisa vanhu usararama upenyu. Sabata harisida kuti iwewe okay, zvinhu zviri kuitika muSabata hatisida kuprograma vanhu. Kuti uite serobot. A programmed person. Uchiisa waita unochidai. Chisoita unochidai. Uchidai. Kuti even unoda kubuda magumbezi, unotobuda uchita zvekusvedzera uchiti ndikasiya akafunyana ndinonzi chikora Sabata. Alright. Mamwe macircumstances eupenyu. But handifunga kuti munhu unotaura kuti every Sabbath unenge uchikosa hembe iri ipapo. Hembe iri ipapo. Hembe iri ipapo. Unozama kuita sei? Une 6 days ka. Kuwai uda kuingira zvinhu Sabata. Hamusi kuti uda nguva controversial. Okay. Kwati une 6 days. Kochironga kazvakanaka unatsoronga vhikira kuonaro worongeka kuti inini handiri kuzokanganisa vanhu vanokutenda kuduku. Saka ndichaita ndichawacha iri Wednesday. Ndichatsva kana ndiri busy ndichatsvagawo munhu wechidzimai kana kuti munhu wechirume, I don't know strategy yako. Auya afanira kundiwachira. My brother ndichake ndiri busy. So ndichakupawo $10 wondiwachirawo washeni yangu ifanooma Wednesday. Okay. So uri kuita zvinhu izvi. Alright. Ndotenda ndonga mazo nazo pabata zvakanaka pokupedzira. Alright, mufundisi. Sabata. Muchaona mimi kuti izvozvi mamwe mabhizinesi etinoita anonzi mafranchise. Toti inini ndine kambani inonzi Murambwi. Ndogona kuti ina handichaditi bhizinesi iri. Ndakungotengesera vanhu zita rangu. Mukuisa ndoreva mafranchise. Kuti Murambwi unoita zvakati. Vangari sezvakaita vana Spy. Mazhinji acho mafranchise. Ifranchise yangu ini muSabata. Kana kuti yenyu imi mufundisi muSabata. Vovhurawo here vanhu ava.
vachishandisa franchise ndati inini hamakudzoka pandiri ndipindurei ndipandiri kupinda ndati inini kana uri kuita business nevanhu zivisa vanhu zvaunotenda. Kana uchifunga kuti nyaya iyi ingaafekta, handizive kuti ingaita impact ipi kune vanozonzwa zita rangu. Zvimwe wangandibata pasipo wachiti ndimurambo akavhura endakavhara, handingade kuswera ndichizofonerwa ndichiti handisi. Zvandichaita inini ndekuti chazoda kutengesa zita rangu ndorichaenda. Zita rakanaka rinokunda chizoro chamafuta anokosha. Ndichaisa pachena kuna kutaura kuti my brother, zita ramatakura ndere muSabata, rinozikanwa. Saka Sabata inini vhure amene munosunuka nazvo kana uchiti zvinozokuafekta. Imi ndimo mabhizinesi, ndiwe unofanira kuweya kuti zvauri kuita izvi izita rako richazofamba. Saka vanozonzwa zita rako vachiziva kuti anonzi Murambwi muSabata, hawazoti zvokuti uzotanga kuda kutsara kuti handisi ndakazotengesa. Why not kutanga wabudira vachena vanhu vachiita nawo bhizinesi, kuti iwe ndozvaunotenda, ndozvaunofunga kuti zvakanakira zita rako kuti Sabata kunge kwakavharwa. Iwe wada kuita bhizinesi newe, vachaita newe nenzira iyoyo. But kana uri munhu anokara mari asine nezita rakanaka, asine nemaprinciples anodzidziswa naMwari, uchaita izvozvo zita rako rofamba. Woswera uchizodaira vanhu uchiti handisi, haiya zvazvako izvi. But isusu what you advise ndezvekuti vanhu ngavazive zvaunotenda, even waunoshanda nawo mubusiness, whatever business rauri kuita, let them know your position when it comes to issues of faith. Kana uchiziva kuti zvinhu izvi faith izvi wakazvitenda nemwoyo wese uye zvinogona kukuafekta, haudi kukunisa vamwe vasati vaziva Mwari nemabasa akaipa angabuda muzvinhu zvauri kuita. So do it correctly usati wapinda a plan iri clear. Alright mufundisi, mataura kuti maybe ungada kuda ungatya kuneswa nevanhu vachizokufona kuti ndimarufu wakavhura, but iko kana ndisingatyi hangu kuneswa nevanhu. But vanhu varikuti Murambwi ndi muSabata, but zita rangu riri kungenga vanozivawo kuti iwe uri franchise. Kana vachiziva vanhu vanogona kukakurita kuti Murambwi franchise asiri arapa. Saka kuva nefranchise ichishanda muSabata hazvina dambudziko. Hazvina problem. Hazvina dambudziko kana vanhu hamusiri muri kushanda. But kuvanzika muranda wako ndozvandataura kuti mati imimi zita rako mati ndozvandataura kuti ndati inini uri kudzoka vanhu kozi maita kunge manzvenga makudzoka. Izvi ndazvipindura izvi kuti iwe kana uchipinda mubusiness isira vanhu pachena zvaunotenda. Inini ndiri muSabata, pamunotora zita rangu uchienda naro izita remuSabata, harishandi neSabata, harishandi neSabata. Saka mapindura ndizvo zvokuti iwe watanzikana ndisingazoti kuti vanhu kuti vanhu vanozoziva kuti Murambwi akavhura vanhu vasiri maSabata, wachiziva kuti Murambwi muSabata. Handiti vanhu vozotsvaga vanoti aiwa asi Murambwi bau ndiningi asiko zita rangu. Good. Saka iwe kana uchityira ndozvanati, kana uchityira zita rako ndoda kuti uchiti zita rangu inini ndira kukupa izvi zviri correct, iwe uri muSabata, zita rako rinozivikanwa ndiri muSabata. Chipinda kamubusiness uchichengeta zita rako nechisabata chako chauinacho chawakatenda, kuti mutemo wechinomwe uyu, mutemo wechina uyu urege kutyorwa under your name, nekuti basa rako ndere kuti uparidzire newe wawanoita business newe kuti wagamuchira zvawakatenda. That's why it's important kuti mutanga maenda pa-drawing board pamusoro pama-issues of faith. Wakawanda wedu vanoti hazvina basa, but zviri very important. Saka zita richazonendera Murambwi. Kana ndakabuda rine maropafadzo ekuti tinozorora, richafamba even panzvimbo dzakakwirira dzenyika, nekuti Mwari anozokuropafadza. So mufundisi mati imimi hatingadaro zita redu haringaunzi mari nemuSabata kushanda, ndo zvamataura mufundisi. Ora ndinotenda. Alright mufundisi, Jesu nomusi weSabata wakapinda mutemberi akandodzidzisa, handiti ndo yanga iri tsika yake. Vana Poro makaverenga musi uya mukati vaendawo kumasinagoge vondotanga kudzidza nomusi weSabata zvichidaro. So isusu kuchengeta kwedu Sabata, vanhu vanoenda kuchechi
ko vanhu vanongosvikavo vakagara kuchechi vanganzi vakanganisa vongoti haindaisvika ndongosvika ndohwa shoko ndobuda ndosvika ndohwa shoko sabata nesabata ndobuda hangu. Zvine pane zvakashata. I think New Testament iri clear kuti vanhu vese vanogamuchira Jesu vanopiwa anonzi maspiritual gifts. Tinomanyorerwa pana vakorinde vekutanga chapter 12 mune mumwe agamuchira Jesu anopiwa spiritual gift. Ende Bible rinoti mweya anopa sekufara kwake. Saka vanhu vese vari muchechi havana kudedzerwa kuzogara nekuti takanzi tiwe tite go and make disciples. Madisciples aJesu anonzi aenda anoparidzira nyika yese. Saka uchechi hatiwe kuzogara, tinouya kuzobata basa raMwari. Saka uchinzi iwe ushanda 6 days uite mabasa ako ose pa 6 days nekuti kune special work on Sabbath day. Basa raMwari rinofanira kuita rekuponesa mweya. Saka iwo ibasa rechechi kubatsira nhengo dzaro kuti vadiscover maspiritual gifts avo pavanoungana. Ndosaka vachifanira kupanana mukana. Imboya muimbiso, uyai munamate, imboparidzaiwo tipewo shoko. Jesu akapinda musinagogo asiri muparidzi wezuva iroro, asi paakapinda vakamuona vakamuziva papari paNazaretha vaimuziva vaimbopinda naye mufanawo. Wakati auya mukomana. Imomupaiwo pamwe ane shoko raangada kuvaraidza naro. Even wana Paul pana Acts 18 vapinda musinagogo anzi shoko rakanga raverengwa zvanzi avarume hamuna here shoko ramuinaro mungotivaraidzawo naro tinzwewo zvamungatiparidzira. So zvakakosha kuti chechi ibetsere vanhu kudiscover maspiritual gifts avo pavanoungana kuti mumwe nemumwe amire panzvimbo yake, parege kuva nemutoro kana parege kuzova nedetectorship yekuti munhu wani ndiye akuita zvinhu zvese achitsikirira vamwe. Saka chechi yaMwari pavanoti yakafanana nemuviri, chimwe nechimwe chine basa racho, chigunwe chirefu chipfupi chidhafu chine pachinoenda zvichidhipenda nesituation. Saka mumwe nemumwe ane paanomira. Varwere varipo vakapiwa zvipo zvokuporesa, kana papindawo vamwe vanonzwa rumwe rurimi pane vakapiwa gift of tongues. Zvese zviri kuitwa izvi muchechi. Pane vakapiwa gift of preaching, vamwe mateachers, vamwe maevangelist, mumwe nemumwe panzvimbo yake kuti basa raMwari muviri waKristu uzadziswe ubude zvakanaka. Alright, mufundisi. Jesu wakaporesa nomusi weSabata. Ndichiverengavo mai waiti vanoti zvinonamatibwa nomusi weSabata zvinopindwa ipapo kuti vanhu vakauya vari noita makumbo, vanhu vaMwari vakaita semi vakavanamatira, ngavaende vatasamudzwa. Zviri kuitika here maSabata? Nokuti Jesu wakati musi weSabata iwoya akaverenga kuna Isaya bati mweya waMwari uri pakati pandiri, wakandiita kuti ndisunudze mapofu, wakandiita kuti ndisunungure vanosungwa nezvimwe zvakadaro. Saka imi Sabata muri kuriona riri kusunungurwa kwevanhu here kana kuti kungoenda kundoimbira nokunzwa nziyo? Vanhu vodzokera havo vari mheta makumbo, vanhu vodzokera havo vari mapofu, vanhu vodzokera havo vachigwara. Kana zvinhu zvakanyorwa zvamuri kutaura handiti muchikota ndo zvakanyorwa, kana zvisiri kuitika mhosva ndeyaMwari here? Haina ndinakupa Mwari mhosva. Haindozvatutaura ndati kana zvinhu zvakanyorwa Mwari achiti ndo shungu dzangu kuti zvakadai zviitike nemusi weSabata. Zvakanyorwa pasi kuti Mwari anoda kusvinudza mapofu, Mwari anoda kuti mheta muchiti imimi, zvakanyorwa kudaro. Ndo zvakanyorwa semunhu wacho. Kana zvisiri kuitika tingati Mwari ndiani mhosva? Hatina kuti Mwari une mhosva. Saka good. Saka imhosva ndeyani? Isitavunzai munhu waMwari. Ndati mhosva ndeyani? Kuti chii chaitika kuti vanhu vangodzokera wakadaro? Aina ndizive nekuti ini ndinofamba ndichiparidza, handina munhu akambouya kwandiri nemheta makumbo akati munhu waMwari simudzai mheta makumbo iyi. Saka ndakasvika muchechi ndotanga kuti pane mheta makumbo here panapa iuye.
Jesu waingoona vanhu vaiuya nevarwere kuna Jesu. Kandiverenge vhesi. Jesu anga asingafamba achitsvaka. Jesu vanhu vaitouya. Mark 10 inotaura Jesu aenda kwaenda kuJeriko. Patimiasi ndiye akamudedza. Mufundi. Jesu anotaura, Bhaibheri inotaura kuti mukadzi akanga achirwara kubuda kweropa akati mwoyo make ndikabata mupendurongo yake ndichapora. Jesu aita zvaari kuti ministry yake. Jesu apinda muchechi, mukadzi akafura pamberi pake akakokonyara. Jesu akati amai masunungura paurwere hwenyu. Jesu haana musi wakamira muchechi akati ndiri kuda varwere vayo pari musi ari kuparidza vanhu vakavhura denga remba vakadzikisa murwere pamberi pake. Jesu ari kufamba akanyorerwa nzi Lazarus wamunoda anorwara, Lazarus wamunoda afa. Jesu ari kudedzwa. Ahora munhu wacho regai tinde pabhuku raRuka pane muchinda wakauya wanzi wanga ane drops. Jesu akamuvona akaita semuchinda akaita se ainzi anga ane drops. Akauya anga ari muchechi. Akauya pachechi. Jesu akamuvona akavhunza akati zvakanaka here kuporesa nemusi weSabata kana kurega? Ndobva varamba vakanyarara vakomana vaFarisi. Jesu akati mwana washe wasunungurwa. Kureva kuti it was an object lesson on that event. Saka akatanga abvunza mubvunzo achida kuvadzidzisa zvavanga vasingaiti. Saka tiri kuti isusu musi weSabata kana vanhu vakanga handisati handizive zvanda kutaura ndataura ndiri inini. Handisati ndaona munhu akauya kwandiri akati evangelist munhu wacho mune mheta mune here machechi amuri kuziva. Zvichinzwai munhu wacho ane wanawo amuri kutaura. Imirai munzwe munhu wacho. Munhu waMwari ane mweya waMwari haangamiriri. Sei atataura yaJesu wakamuona muchinda akati you are well go. Haana kuuya achiti ndoda kuporesa. Wanga atouya ari mumusinagoge kuda wanga ane nikiri but haana kutaura munhu wanga ane drops mukazondoiverenga. Haana kutaura kuti Jesu ndauyawo. Pane vamwe vaiuya nevanhu but uyu haana kutaura. Jesu wakangomuona akati zvakanaka here kuita ndobva vamuporesa. Endivo nomweya waMwari kana mufundisi mukaenda kuvanhu mukaona munoita makumbo mune simba munongoiporesa. Ndinga ndataura izvi handiramboramba ba. Ndataura personal experience yangu kuti number 1 tinopinda machechi tiparidza. Handisati ndaona ameno kana mune pamburi kutayo kapata apa wani tati tese mukaona nhingi kana ndakasangana. Handisati ndaona wamuri kutaura tinouya machechi dzakaita sana Bluffview chiparidza. Handisati ndaona munhu wamuri kutaura kuti akati harira kubatsirwa musimudzei. 1 munhu akauya mufundisi ane blindness. Because listen, Jesu zvaakanga achiita vanhu vese vakanga achiporesa aitsvaka kutenda kwavo. Ndisati most of the time mukatasa iti a rate of 85 to 95% vanhu vese vakaporeswa naJesu vanhu vakauya kwaari kuti wakati iye asvika paamira akasangana navo kwakuverenga kuti vane desire yekuda this miracle. Sekuti pana John 5 hanzi uye akanga achiti ndabvongodza mvura ndinoshayiwa munhu anondiwisira kuti aida kupora. Kune vamwe vanoti pamwe imheta makumbo but haana kutenda kwekuti angasimuka. Saka Jesu aita ngati unotenda here kuti azive kuti zvaanoda kuitira munhu uyu arikuda here kuzviitirwa kana kuti ane contentment ari kuti zvakandiwira ndizvozvo zvakandiwanda. Ene Jesu panguva yakauya haana kurapa munhu wese. Jesu ane vanhu vakarapa vamwe vakasiyawa nekuti nyaya yekuporesa munhu ine chekuita nekutenda kwake. Saka ndikasvika pachechi paine mheta makumbo iripo iyo yakati mumwoyo mayo handingapore. Munhu washe pamunoenda kuchechi munosimudza vanhu musi weSabata pane vanorwara here pane vanodii vanosimuka mheta makumbo siosimuka nevamwe vasingaoni. Asi mukadzoka Sabata rinotevera kana tiri sutadaro kuti pana vanorwara hamunotodaro every Sabbath munodaro mauya ne hamunodaro zvakanaka zvakutaura kana mauya ne right. Saka yasiyana yanda ndichikupai imati pekutanga vanhu vari kupora here kumachechi nekuti noona vanhu vaiporeswa ndo pana anchitanga kupindura pesa apo.
kuti vanhu vanofanira kupora ndozvatinotenda. Asi kana chechi ikanga yati mapofu ngaasimuke timanamatire, kana uri bofu dava kunamatira, kana uri mheta makumbo simuka dava kunamatira, kana uchirwara simuka dava kunamatira, ponamatwa vanhu vachiramba vachirwara, voramba vari zvirema. mhosva ndeyaMwari here? Ina hatisi kupa Mwari aya inzwa izvi, handiti uya ataura simba raMwari. Because uye kana ati simba raMwari da usumudza mheta makumbo nekusvinudza mapofu, orega kusvinura, zvinoreva kuti Mwari ari kugundikana. Mwari haasi kugundikana. Saka dambudziko riri panani? Handizivi mufundisi. Zviri pachena handi matimi waifamba naMwari vaiporesa ega. Saka munhu ari kuzama, vanakomana vaSkevha vakasangana nemunhu akati madhimoni, vakati toda kuburisawo dhimoni. Madhimoni akati hamukwanisi kuita basa iroro. Saka it has to do with connection with God. I believe in myself kuti mamiracles aMwari anouya according to the desire of God. Nekuti Mwari ndiye anosarudza nguva yaangati simba rake rionekwe pakati pevanakomana vanhu, kana kuti rimbomira kuonekwa nekuda kwezvikonzero zviri mumusoro make. Sekuti wadzidzi pavaifamba naJesu, mamiracles kuti vavaite, Jesu ndiye aitovapa simba racho. Kana asina kuvapa simba, mamiracles anga asingaiti. Vadzidzi vakatomunamatira munhu anga ane dhimoni rikasaenda. So but hazvina kuvaita vanhu vasiri vanhu vaMwari, kana kuti vasiri vadzidzi vaJesu. They remained disciples of Jesus. I believe kuti mamiracles are happening even muchechi yaMwari, in many places. I myself am witnessing those miracles. Unotosanga nemunhu wonamata naye wozokufonera achiti munhu waMwari, pamakanamata paya paya zvandainzwa ndanaka, ndaright, ndapora, ndadii. You see, we are doing that. We are praying for people. I also know kuti kune vanhu vakawanda vari kusangana nemasituations aya vachita basa, but basa raMwari harisiri kuti tiise makamera tichikokera vanhu kuti tutouya, nekuti Jesu haana kumboita izvozvo. Jesu pane imwe nguva aitoramba kuporesa vanhu futi. Vanhu vatouya Jesu kuti aiwa handisi kuvaporesa nasi. Zvine vhesi here izvozvo? Zvine vhesi. Alright, handonga iripo. Alright, mufundisi. Yes, pana maka one ya. Tomboti inini ndoita pfekero ndoda pakati pesvondo zuva rokutanga musi wechinomwe, ndopo ndobvisa zvimaminisiketi zvangu, ndopo ndobvisa nzara dzanda ndapenda. Ndinochenurwa here neSabata? I think inyaya yekuti tiri kudiscussa mutemo uri weSabata bedzi, but we need to understand kuti nyaya yako yekunamata haisi kungotengera paSabata. Sabata tiri kudiscussa today nekuti izuva rekuungana, toda kungoona kuti zvinhu zvingaitwa. Iwe uri muKristu for 7 days, ukaona kuti zvimwe zvinhu zvaunoti izvi handichazvitende kuti raSabata, patone dambudziko, kana zvakanaka nekuti uri kutya kuti kutadza. Asi kana Sabata rapera wotanga futi, ndo zvakangofanira kuti unorango zvamurungopano zvokuti uringo uchiba. Asi kana Sabata rakwana kuti handakumbozorora ndikabva ndaba nemusi weSabata here. Iwe Sabata nemamazuva ese 6 unofanira kunge uri mutsvene. But kana ukanga wasvika pazuva reSabata une zvimwe zviri specific zvauri kutaurirwa zvaunofanira kuita kuti usari chikore, rirambe riri dzvene, rirambe rakachengetedza attention yako. Ndisauri usabike kuti Mwari ari kuti I want to capture your attention. But pa 6 days even uchanda mabasa ako, utsvene unoramba uinawo. Zvinhu zvauri kupiwa naMwari kuti usaita, ari kuti ndoda kukubetsera kuti usazovhiringika mukusangana neni uchindirumbidza uchindinamata. Pasava nezvimwe zvakuti tanga tisangana musinagoge, mutemberi, wakutanzi bhinzi ndakumboenda kukuchidzira asati dzaibva. Chigara waita pa day of preparation. Une 24 hours dzepreparation day. Bhinzi dzako unobhoilisa dzikaibva.
So hatifaniri kuita kuti vanhu vafunga kuti sabata ndiwo zuva raunda mutsvene bedzi, which I know kuti most of us we appear holy on Sabbath day only, but upenyu hwedu mu6 days uri a terrible life, and that must be also be addressed. Nokuti izvo zvaita kuti vanhu vazhinji vati hatichengeti sabata ba, onai mararamiro evamwe wenyu kwatinoswera nawo nekwatinowaona. So it's a challenge to our faith, nekuti Mwari ada kuti tiproduce Kristu. Christ in us is the hope of glory. Into the book of Colossians, kuti Kristu aonekwe, not I but Christ alone be lifted. So ndo zvinhu zvauri kutarisa. So vanhu vanoita zvinhu izvo zvakatorasika. I hope kuti vachazvinzwisa pawachaona this nepauri kudzwa zvinhu zvatiri kutaura. Right. Mufundisi, sabata iri vanhu kana vaponeswa vacharamba vachirichengeta. Vanhu vakudenga. Yes, vachamudenga izva nenyika idzva, bhuku raIsaya rinoti denga idzva nenyika idzva zvandichaita, Isaiah 66, zvichagara zviripo pamberi pangu, nyama yose ichazonamata pamberi pangu pakugara kwomwedzi umwe neumwe napasabata imwe neimwe. But I want to believe kuti mudenga idzva nenyika idzva it is going to be a different setup, probably because zviri kunzi zvitsva. So we wait until we reach that time. Maybe the message is poneswa. Alright, we experience that blessing iri kuya mu everlasting life here. Alright, mufundisi, Jesu anotaura kuti namatai kuti kutiza kwenyu kurege kuva musi weSabata. Mukambopasanangura. Yes, ndizvo akanga achitaura achipredicta destruction of Jerusalem. Information ndi pana Matthew 24. Saanga achitaura nevadzidzi vake kuti guta richaparadzwa. Asi imi zvamunofanira kuita chinamatai kuti number 1 musatiza muri muchando, nokuti chando chinorwadza. Kuti muri wehondo iyi nekutiza hondo iyi muri muchando mungarwadziwa. Kumbirai Mwari iyo iri musama zviri nyore, nekuti zvinosita magumbezi zvinorara chero pawarara kukaedza. But ana muchando unogona kuurayiwa nechando usina kusangana nemusoja. So bvisai chando zviitire munamato. Number 2, chinamatai kuti zvisaitike uri musi weSabata, kuti murambe muchiwana nguva naMwari, nekuti kuwana nguva naMwari kuri more important than kutiza hondo. Zvisaitika musi wamunoda kusangana naMwari riri Sabata, kuti musi wamageza makiseni mukati tiende tinosangana naMwari, mosvika ikoko makutanga kudzingirirwa. Dai zvaiitikawo midweek, saka zvaingovaudza kuti musadisturb. Alright, munhu washo muchato mutsvene Sabata izveni zvakaipa here kuenda kumuchato nemusi weSabata, nokuti mutsvene. Muchato wani? Muchato womuzukuru wauri kuenda neSabata, womuzukuru wemwana kana wakadaro. chikuita kuti uende chii? Vari kubatanidzwa neSabata. Ndizvo zvanachitaura. Saka ndezvinhu zvandoda kuti ndi tsano chekutanga ndechekuti ndataura kuti iwe zivisa wazukuru wako zvaunotenda vasati vachata. Muzukuru wako ndokuzoti sekuru muSabata, Saturday nhasi vabatiki vanenge vari kuworship. Asi iwe kuti muzukuru, ini muchato ndiendi kuchechi musi wemuchato, saka ndichaita ini chipo changu chichauya Friday, ndichakutumirawo chipo changu. Then zvamunoita ndokumbirawo muzotsvakawo makamera varekodhe muchato wako ndozoona. Alright, mufundisi. Ndiri mufundisi, tomboti ndiri mufundisi kana kuti imi muri mufundisi. Zvakaipa here kuti mubatanidze mwana wenyu nomusi weSabata? Mwana wangu muri kutaura kuti aite muchato nomusi weSabata? Ache kubatanidzwa. Kubatanidzwa chaiko ndio muchato. Kubatanidzwa pachechi here. I think chechi ine program yakadaro. Kana riri Sabata.
inodaro inoti time yevespers sabata rakunopera tapedza iri maprograms mamwe ese eworship wana anogona kubatanidzwa ko kana vespers isati yasvika zvakaipei. there's nothing wrong kana mawirirana kuti muda kuita program iyoyo normally masikati saka vanogona kuti wairova program yavo makuseni sabbath school divine masikati pachechi apo woita zvavanoita then wozopa nguva yekuti mahours ekupedzisira sabata tichange taapa program yekupemberera yedu wanano hapana chakaipa kana chiitwa pachechi. But apa hamusi kupemberera here zvokukufadzai munori kutora mukadzi wake? Ani mati kubatanidza handizoiti chamuri kuti mati kupemberera alright kubatanidza alright ani mati kubanadadzo kubatanidza pamwe pana chasa kuti kupemberera kubatanidza saka kubatanidzwa kusina kupemberera zvakakosha izvozvo munopemberera sabata rapera munoenda kumba muno lot of time to do that munodya chikafu chenyu chidii kana kuna nasekuru vanomwa doro vanenge vachimwa vari ikoko kumafaro yenyu. Alright, mufundisi. Mibvunzo yandani nayo yapera. Tinotenda. Kuda mune zvemunoda kutaura mufundisi. Pamusoro pesabata. Ora ndoda kuti kune vanonzwa zvakakosha kuti uverenge Bhaibheri rikudzidzisa rega nyaya idzi. Usatadza kunzwa nevaprofita venhema vari kumazuva ano vazara nevaparidzi vanovenga kururama kwakaiswa muzuva resabata. Then sabata harisi iro riri superior kupfuura mumwe mutemo 9 nekuti mitemo 10 tiri kutsanangura nhasi nokuti ndo subject yabvunzo kwete nekuti ndo rakakosha kupfuura mumwe mutemo yatisina kutsanangura. Tiri kutsanangura nokuti also ndo pamutemo 10 ndo rine rakawana nguva yekutsanangura zvakanyanya. Asi kamai waiti vakati ndakaona chiedza chakawanda chichipenya pamutemo wechina. Ndizvozvo havana kumborasika vari right nekuti vakanga vision yaari kuiona ari musanctuary ari munzvimbo tsvene tsvene paark of the covenant. Saka paark of the covenant papa nezvinhu 3 papa nerod of Aaron, pot of manna nemitemo 10. Pot of manna ndiri kurepresenta manna yainongwa nemaisraelites. Manna yainongwa nemaisraelites yanga ine instruction yesabata. Pamutemo 10 iri padhuze nepot of manna pane instruction futi yesabata. Koroti the Sabbath is highlighted 2 times musanctuary paark. So ndo zvaari kungotaura kuti language yaari kushandisa ari kukuudza kuti sabata nekuti pamutemo 10 riri kutaurwa riri chimirira creation nekuti Mwari anodhinda akasika, but papot of manna riri kutaurwa chimirira redemption, ruponeso, nekuti pot of manna represent Christ himself, chingwa mana ichi saka chaiora chaimirira the body of Jesus. Akazvitsanangura pana John 6 akati ndiri chingwa chakaburuka chibva kudenga, munhu akadya chingwa ichi akachararama, chingwa chandichapa inyama yangu. Saka chingwa chaiti kana chaora chaita honye. But vaiparidzirwa death and resurrection because Friday musi waizofa Kristu chaisaita honye kumirira the body of Jesus kuti aizoite honye. Saka vaiudzwa kuti zvakaitika pacreation kuti munhu akasikwa paday 6 paredemption week munhu woti chamufira paday 6 saka Jesu akafa Friday day 6. Pacreation week Mwari apedza kucreata munhu paday 6 akabva azorora musi wechinomwe. Paredemption week Kristu paachapedza kufira munhu haamuke the next day nekuti inenge raasabata, achazorora ari muguva ozomuka this first day of the week yaSunday, sabata rapfuura vhiki rimwe ratanga. Saka pamunzvimbo tsvene tsvene paareka sabata riri kuonekwa richirepresenta redemption, creation and redemption. Kureva kuti takunamata Mwari tichengeta sabata tichitenda mucreation tichitenda futi muredemption. Saka paunoenda muzuva resabata uchangoone creation bedzi, wakuonawo also redemption. Saka we preach creation on Sabbath day, we also preach the cross, redemption. Man was redeemed. So ndo saka riri kuhighlightwa, ndosaka ari kuti ndakaona mutemo wakapenya because uri kutaura zvinhu zvaMwari zvinokosha. Mwari anokosheswa mukusika, Mwari anokosheswa futi mukuponesa, muredemption. Ndo zvaaingoona, ndo zvanga zvakahighlightwa paakaona.
Alright. So Mwari aida kuti because anga ane vision, Mwari aida kuti aongorore kuti azvione here, azvinzwisa here kuti Sabata rine value yakakura. Alright. Takanangana nemunhu musalvation yake, but rinongomira kwachikora 1-0 pamitemo. Alright, mufundisi tinotenda. Pane vamwe vanga vane mibvunzo asi ndofunga nguva yedu yaipa. I think mibvunzo iyi tichazoibata pachirongwa chinotevera. Chatanga nemibvunzo iyoyo yakabvunzwa pachirongwa chatakaita chokupedzisira chatakapedzisira kuita. Panga pane mibvunzo mishoma asi yakatikoshei. So mufundisi, thank you very much. Tinotenda nenguva yenyu. Wonderful. Tosangana zvakare. Tinotenda. God bless. God bless. Thank you. Wonderful. Thank you.